Mukomana anonzi Singiso Chabangu ouya achimobiliza panapa. Tiri kuona kuti Singiso Chabangu akanga ari kuMasvingo, aiwa, paweekend, but tiri kuona kuti, aiwa, is rising. Ari kuya panapa achitaura mashoko ekuti, aiwa, da kufamba Zimbabwe yese, aiwa, achimobiliza vanhu vake, since muchiona kuti, aiwa, ndiye akabvuta bato reCitizen Coalition for Change from the leader Nelson Chamisa. Toda kuona ari kuda kufamba achida kuona kuti, aiwa, maprovinces kwaari kuenda, vanhu variko ndivanani, uye achitorecruita mamwe manew recruits. Sandapinda mashoko anobuda taurwa panapa naSingiso Chabangu, ndoti wasubscribe, walike, turn on the bell icon. Tinoona paendo paakanyora achiti, "Yesterday we celebrated together with the multitudes of our members in Tsholotsho Ward 1, Hlobohlolo village, the election victory of our Ward 1 councillor, Witness Kumalo. We will also be in Bulawayo this coming Saturday. We are moving to ensure unity and transparency in our esteemed movement." Anoposta that picture ramuri kuona iro. Anyora panapa, anyora achiti, aiwa, kuda kuinstilla unity netransparency, aiwa, mumovement yavo vanaSingiso Chabangu. Vamoziva kuti vanaSingiso Chabangu ndo vanhu vacho vakariga maelections edu, vanhu vatanga vakanga vavhoterwa nevanhu, vakanga vaiswa muparliament veCitizen Coalition for Change, ndobva avarikola vese. But he continues to chant achitaura mashoko ekuti, "I want to call for unity and transparency." Tiona achimobiliza chiti next Saturday, aiwa, toda kunge tasvika muBulawayo, apo patinenge tichiunita, aiwa, tichionana nemanew members ake. Kutidza mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi chationa Singiso Chabangu, aiwa, aproxy weZANU PF, achitaura mashoko akadai? Mucomment section medu mutidza mafungiro enyu. Sanosubscribe, walike, turn on the bell icon.